Mwari newese wakurugona kuroga ino. Wamwe wedu watakange tiinawo rasiye wakafa Mwari. Asi isu nenyasha tiri pano. Baba ishe wakururama tiri kunza wese wari kuita basa. Baba taakunza mai Treash uyo achatipa shoko, wachaimba, wachanamata. Mwari wangu tinokutendai. Muzomukomborera mwana wedu uyu baba. Paanenge achikwira pachikomo, momupa manzwi amakamupa kuti atigowire nhasi. Manzwi iwaya agotirapa, agotidzidzisa, tigogara nawo, tigogowerawo wamwe. Baba vangu tivhurireiwo mudiyeyo munhu wemukatikati kuti anzwe nekuzviita, tisagove wanzwi chete. Baba ishe vakururama, ino mwanasikana wenyu achakwira pachikomo, wari kuimba wachiimba, muzomudzivirira nemuchinjiko wemweya mutsvene. And momuvharidzirawo Jehovha nemhuri yake, basa rake remaoko pakubuda nekupinda. Newese waripo baba, tigove tinochinja, tigove tinonaka pazuva ramai Maria, patiri kucherechedza amai wedu. Baba ndinokutendai Mwari, nekuti muri pari. Mweya mutsvene chive pakati pedu, ugofamba nesu, ugopedzisa nesu. Tanamata nekutenda tiri muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. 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 Thank you so much, Gogo, Mama. Nemwamata wakasimba unokomborera. Tinotenda zvikuru. Ezvinota kuimbirwa hymn number 1 naGogo Ziyenge. Over to you, Gogo. Amen. Amen. Maswera madzimai. Takuimba tichifara, tiimbe nemwoyo wese, zvipinde mukati memwoyo yedu. Ndakuimba hymn 1. Amen. Zvino zuva rabudazve, tinomukumbira Mwari kuti mumabasa ese namazwi atichengete. Ndimi dzedu ngadzirege kutukane kunyepazve, maziso achengetwe kune ruchiwa rwepasi. Mwoyo yedu ichenurwe, pfungwa dzedu dzinatsirwe, zvitadzo zvenyama yedu zvikundwe nekuzviramba. Ndizvo tapedza mabasa, nousiku uchisvika, tichatenda Mwari wedu ngekuti watichengeta. Mbiri kuna Mwari Baba, mbiri kuno mukorore, avo pamwe naye mwiya, tinomberana rini. Amen. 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 Thank you so much, Gogo. Nekuimba kunokomborera, kunotisvitsa padyo naMwari. Hanzi zvino zuva rabudazve, tinomukumbira Mwari kuti mabasa ese nemazwi atichengete. That's why we are here, kuti tirambe tichivapa all the glory that he deserves, kuti vatichengete mukati meupenyu hwedu neiro rwendo rweupenyu rwatiri kufamba tiri pamwe chete. Amen. Zvino takukumbirawo Gogo Magunda kuti vativerengere reading yedu ichazoshandiswa naSister Treash kuti paridzira mangwanani ano, which is Genesis 18 verses 9 to 12.
Amen. Over to you, Gogo Magunda. Amen. Amen. Tangano tenera kamari. Lichatanga kuerenga. Genesis chapter 8 verse kubva kutanga kuerenga pavhesi. Genesis chapter 18 kutanga kuerenga pavhesi 9. Ivo vakati kwaari, Sara mukadzi wako ari kupiko? Iye akati, tarirai, ari mutende. Iye akati, zvirokwazvo kana gore rapfuura, ndichauyazve kwamuri. Nenguva iyo Sara mukadzi wako achava nomwanakomana. Zvino Sara akanga achiteerera ari pamusuo wetende shure kwake. Zvino Abhurahamu naSara vakanga vakwegura, vava nemakore mazhinji, nomuto wavakadzi wakanga watoguma kuna Sara. Sara akaseka mumwoyo make akati, ini ndingazvifarira here zvandachembera naiye tenzi wangu akwegurawo? Iri ishoko ratenzi. Amen. Amen. Glory to God. Tinotenda Gogo Magunda nekuerenga kwakanaka. Tinotenda zvikuru. My sister Trish, we welcome you. Notikomborera nguva dzese patinokudaidzai on our prayer line. Over to you. May God be with you and may the Holy Spirit speak to us this morning through you. Amen and amen. Over to you. Hallelujah. Oh, Mama can say so in the mute. That's okay. That is but so I will hope you bear with me to just listen to my voice and not see my face. That's okay. But ndinotenda Mwari mangwanani ano nemukana uno wamandipa wekuti titaure nezvekunaka kwaMwari mangwanani ano. Amen. Ndichazama kutsanangura nekutaura the mind of God mangwanani ano ndisingapedzi nguva. In a short time I will speak the mind of God and what I believe Mwari vari kutaura nesu mangwanani ano pamusoro pemadzimai mudzimai wemubhaibheri. I didn't speak specifically about Mai Maria, but about a significant woman in the Bible. Akanga ari mudzimai akadiwa naMwari, a mother of nations, a mother of Israel. She is called in the Bible. Anova Sara, sekuverenga kwataita shoko. And under God's authority. Kwazvibvunza iwewe kuti authority zvinomborevei. Kutaura kwakanangana nemunhu kusiri kwekukumbira asi kwekutaura, like a declaration, is what the authority of God is. And saka mangwanani ano Mwari akataura kuna Sara. Akataura pamusoro pekuti Sara akanga amira makore mazhinji asina kuita mwana. Akasvika the age of 90. Tikada kuzvifunga nemakore edu ekurarama kwatiri izvezvi, yanguva yekuti kubereka hakusisiri possible. Asi Mwari anoshanda pazvinhu zvisisiri possible. He is a God that works in times that don't make sense. Zvisinga make sense kwatiri isu sevanhu ndipo paanotangira Mwari. Mwari anotaura pazvinhu zvisinga make sense ndipo paanoda. Pazvinhu zvatinofunga nemupfungwa dzedu tobva tafunga kuti hazviite. Saka Mwari anotaura, ende anotaura panguva yezvinhu izvozvo zvisingaite make sense. Asi paanotaura achideclare paupenyu hwedu, pazvinhu izvozvo zvatinotarisa nemaziso nezvatinofunga nemufungo wedu kuti hazvimake sense panguva ino, tinogashira here shoko rezvinhu zvisinga make sense panguva iyoyo
Do we listen? Do we look at God and say, God, I believe you. Munguwa ino yezvinhu pazvakadai. Ndichatenda kuti zvisingaitike zvichaitika. Ndichatenda kuti even panguva yaMai Maria makataura ngirozi yenyu yakanotaura ikati awa nemwana ngirozi yakataura mwana akanzi kuna Joseph. God, the angel spoke to Joseph and said, your wife is a child, but this is a child of the Holy Spirit, and you are going to name this child Jesus Christ. Ukada kuzvitsanangura panguva ino kuti murume wako anganzi here asati akubata, mudzimai wako aane mwana, asi mwana waakatakura ndiwe mweya mutsvene. It was the impossible that happened for us to have Jesus Christ. Naizvozvo panguva yaSarah naAbraham, panguva yavo yekuchembera, Abraham was 100 years old, Sarah was 90. Bhaibheri robva rataura kuti ipapo ndopakauya ngirozi yaMwari. Mudzimai vakanga amirira nekumirira. Bhaibheri rinotsanangura kuti kutenda akanga asisina. Akanga asvika panguva yekugashira situation yake. Mangwanani ano pane situation yawagashira. Yauri kutoona iwewe kuti ika rega ndichitoigashira, ndava handisisina tariro, ndava nguva yapera, ndava zvichaitike, ndava zvichareva chinhu. Asi Mwari declaration yavo inotipa upenyu hwako. What is he saying over your life? What does he intend over your life? Vari kudai vari kutaura kuti paupenyu hwako zvisingareve chinhu zvavari kutaura paupenyu hwako ndezvekuti chii? Tikazvibvunza kuti pana upenyu hwaSarah panguva yekukwegura ndo yavakada kuti vaunze mwana muupenyu hwake. Mangwanani ano mukati meupenyu hwako chii chakwegura pamudzimai weruwadzano? Chakwegura chauri kuti chichakwegura ichi hazvichamake sense kuti ndibude musituation iyi. Situation iyi yazochembera muupenyu hwangu. Situation iyi yandiremera muupenyu hwangu. Saka izvi hapana pazvichashanduka. Ndava ndayakwegura nanyaya iyi. Ndava nyaya iyi yandiremera. Ndava nyaya iyi haichareve chinhu even mumaziso evanhu. Ndakutongoigashira. Ndakugashira the report of my thinking, the report of the heart, the report of Inini Sedunga Munhu, not the report and the authority and the declaration of God over my life. Mangwanani ano tiri kutarisa here semadzimai kuti the promise of God that is over our lives. Mwari ndiri kuramba ndakabatirira pachinhu chamakataura paupenyu hwangu. The declaration over my life. Zvinhu zvamakataura nekutsanangura paupenyu hwangu. Ndinoramba ndakabatirira pachinhu ichocho. Kunyange zvikaoma zvikarema, ini ndichatarisa pachinhu ichocho. Ndicharamba ndakabatirira pamashoko amakataura. Kunyange zvisingamake sense in the eyes of people. Kunyange zvisingamake sense even mumaziso angu. Asi ini ndichabatirira pashoko renyu. Tichaita kuti urambe wakabatirira pashoko. Uri kuramba here uchiita water the spirit. Uri kuramba here uchidzokera kusoko raMwari. Uchiramba uchitarisa the declarations of God over your life. Uri kuramba here uchinotarisa, for I know the plans that I have for you. Plans to prosper you, to give you a future and a hope. Uri kuenda here kunobatirira pashoko. Uri kuramba here wakatarira pashoko nekutaura nezvekugona kwaMwari. Kana Mwari vachinge vataura kwauri, iwe semudzimai wanhasi, what is your response to the impossible things that God can do? What is your response in this season? Mumwaka uno, kana Mwari achinge ataura zvaunofunga kuti iwe hazviiti, what is your response? Zvinonzi mweya mutsvene akataura kuti panguva ino gore rinouya ndichadzoka. Ndava panguva ino gore rinouya mudzimai wako Sarah anenge aane mwana. Bhaibheri rinotaura kuti Sarah akaseka. Ndava in the mind of the human. It was impossible. It was humanly impossible for it to happen that way. Amen. Saka Mwari paanotiudza chimwe chinhu, paanotaura, paanoti ini ndinoda kukukomborera pamwaka uyu nenguva yakati nechinhu chakati, tinonzwa shoko iroro, tinorinzwa. Kana tarinzwa tinoita sei? Kutenda kwako kunokutendera here kuti urigashire? Kutenda kwako kunokutendera here kuti ungogashira shoko, ugorega kuseka mweya mutsvene? Ndava Sarah akaseka.
akaudzwa chinhu mweya mutsvene wakatsanangura zvawakanga wakaronga paupenyu hwake kuti ndichadzoka panguva ino gore rinouya uchange wabereka mwana ndichadzoka. It was the impossible. In the mind of the human it was impossible. Amen. The same way it was impossible right now kuti wewe nhasi mwana wako mukomana aroora mukadzi waasati apinda mukati memba yemukati kuti arare naye kuti aite nhu pamuviri, mweya mutsvene wobva wataura kuti mudzimai wako akatakura chibereko, asi chibereko chaakatakura ndechemweya mutsvene. Mumweya mupfungwa dzedu sevanhu hazviitiki. There is no history that it ever happened again. It only happened to my Marie, to our mother, the great woman, the blessed woman. It happened to her. The impossible happened. I can only imagine if it was my brother and this information was being told to my mother, or even if it was my child, my son. Arikuudzwa izvozvo, ini samai ndinonzwa kuti. Amen. What do I hear? What would have been my response? What would have been my husband's response if it was my husband being told the same thing? What would have been my husband's response? What is your response when the Holy Spirit speaks of things that are beyond your imagination? What is your response when the Holy Spirit speaks? Panotaura mweya mutsvene zvinhu zvino zvisingareve chinhu mumaziso nemupfungwa dzevanhu. What is your response as a human being? Musituation yako yanhasi iwewe yaunofunga kuti iyi situation yawatogashira wati izvazvangu handifunge kuti Mwari ane chinangwa pamusoro pazvo inirega ndichingogashira. I give up all hope, I give up everything, I just give up. What do you, if the mind of God, if you go back and think of the mind of God and what He has declared over your life, that His plans are to prosper you, to give you a future and a hope. Does your situation, are you looking at your situation and do you have hope? Are you looking at your situation and do you think that the plans over your life are good? Even though the situation is not making sense. Pazvakaoma wakazitarira iwewe nemaziso ako semunhu, unombozvifungawo here kuti maplans amakataura paupenyu hwangu are to prosper me, are to give me a future and a hope. Makati zvakanaka ndezvangu. Amen. Shoko renyu rinoti ndinokutarira, ndakakutarira, nditarire nekufara. Muimba akaimba nditarire nekufara. Unozviti chii panguva yekuomerwa nesituation? Azvinorema. Pane muimba akaimba kana zorema, kana zorema. Hanzi daidza Jesu ndiye mutungamiri akanaka. Kangani kekuti kana zorema. Kangani kekuti kana zorema unodaidza Jesu. Kangani kekuti kana zorema unorangarira zvakanaka zvaakataura. Kangani kekuti kana zorema unorangarira shoko rakanaka raakaisa paupenyu hwako. Kangani iwe semudzimai wakatakura the promise of God, wakatakura chitsidzo chaMwari, wakatakura the declaration of God, wakatakura chinhu chakataurwa paupenyu hwako naMwari. Chisati chaitika mumwaka wemufungo wako. Ita unozvitaurira iwe mudzimai mangwanani ano erumuko. Pama situations ako asingachareva chinhu. Pama situations ako ari kukuremera. Ita unozvitimudzira mweya wako iwewe sedunga munhu. Amen. Hausi kuseka Mwari here pamusoro pesituation yako mangwanani ano. Amen. Hausi kuseka Mwari here nekuremerwa kwawakaita mangwanani ano. Hausi kufunga here kuti Mwari paupenyu hwangu zvamakataura ichokwadi here. Hausi kupikisana nedenga here mangwanani ano pazvinokuremera. Hausi kutaura here against the will of God. Hausi kutaura here the promise against the promise. Hausi kuita here sasara amai vako.
Sarah akatenga ataura, will of God was there. The promise of God was there. Mwari vanga vachiziva kuti at the age of 90 is when I'm going to make it happen. Mwari vaiziva kuti nekumakore 90 ndopatichazviita. Asi Sarah akatora even nepfungwa dzake nekuti akanga azviudza kuti ndamirira ndaneta. Akati rega nditore munhu anondishandira. Ndimuti pinda muimba yemukati nemurume wangu kuti umuitire mwana. Amen. Mwari vakazvitendera kuti zvigoitika. Asi zvanga zviri muwiwi yaMwari here. Aiwa. That was not the mind of God. The mind of God was I will do it at 90. Asi iwewe nekuda kwekuti kutenda kushoma, hauna kuramba wakatarira pamufungo waMwari. Sara akazoenda akanoita zvake zvepfungwa dzake. Mwari vakazvitendera. Inonzi the permissive will of God. The permissive will of God. Kuti takungozvitendera kuti zviitike. Ndava iwewe ndozvauri kuda kuti zviitike. Asi inini zvangu ndichazviita. In my will, in my own declaration at the time that I have declared it to happen. It will happen. Yes, Lord. So it happened that way. And God allowed it to happen. Nekuti mufungo waSara akangofunga akati rega inini ndichagere murume wangu, akazviisa mumakumbo aMwari. She got into the seat of God. She did the work of God. Things that God did not intend, but he did it. And God allowed it. But that was not his will. His will over her life was it will happen at my time. At the right time, I, the Lord, will make it happen. He had a specific time. He had a time that he would have made it happen. But the mind of the human, it could not just take it. That is at that time that is right. He will make it happen. Unofunga sometimes tinomhanyira Mwari tomeendera kumberi. Tonoita zvinhu zvisiri mumwaka, zvisiri muwill, zvisiri zvaakataura. Amen. We go in front of God. We go and we walk in the shoes of God. And we do the things that God is supposed to be doing. And we move into the things that we are not supposed to be moving in. And we do things in a way we are not even supposed to. We do things even though zvakaringana zvakataurwa kunzi ndozvazvichaita naMwari. But dzimwe nguva kutenda kwedu kunotiperera. Dzimwe nguva isusu tinozvi, we talk ourselves into doing things that God did not intend for us. Mangwanani ano uri ani? Mangwanani ano uri Sara here? Mwari paachakutaurira kuti inini ndozvandiri kuita. Uchaseka here? Uchagashira here ugoramba wakabatirira pashoko raakataura? Amen. Are you going to believe God? Are you going to hold on to God? Are you going to hold on to that promise? This morning, are you going to be a Sarah? This morning, are you going to be that woman that will laugh at the will of God? This morning, are you going to be caused to laugh at things that God has intended for you? Are you going to laugh out of disbelief? Are you going to just laugh because unofunga kuti hazviitiki? Or are you going to be the woman that chooses to believe that God, I know that at your time you will make it all beautiful. I know that even in the most difficult of situations, I will still believe in your word because it will come to pass at the right time. God is always on time. He's an on-time God. Are we waiting on our God? Are we the women that are waiting on God? Mangwanani ano uri mudzimai here anongomuka kuenda kurumuko nekuwanikwa ari paprayer line nekuwanikwa ariko kuruwadzano asi asinganzwe nekufamba in the will of God. Mangwanani ano uzvibvunze iwe. Zvinzvere mangwanani ano kuti ndinomirira here pashoko renyu Mwari? Ndinotenda here pashoko renyu kana kuti ndinoseka kana muchinge mataura? Amen. Who are you this morning? I leave this word to you, my mother, my sister, my munhu wese ari panzvimbo ino, kuti shoko randinokusiyira nderekuti mangwanani ano, whose voice do you believe? Whose report do you choose to believe this morning? Are you going to believe in the word of God? Are you going to believe in his promises?
And are you going to stand even if it takes time to happen? Are you going to stand on his promises? Kunyangwe zvisiri kuratidzika seizvozvo. Kunyangwe zviri kukuremera. Kunyangwe zvisiri kurakidza, if there is no light according to you, are you still going to believe that he is God and he will do it? Kunodaro kupupura kwangu mangwanani ano muzita raJesu. Over to you, my dear. Amen. Amen. Thank you.